Taita yenyu wadiwatariri tinokutendai nekuti sarudza kutandadzana munguva nemisi munotikoshera. Tinoimba kuti zvatiri kukuunzirai zviri kukubatsirai, imimi tiri kudzidzawo zvakawanda kubva kwamuri. Nhasi tine chirongwa chinopisa-pisa chatapiwa nemadzisawira edu weTraffic Safety Council of Zimbabwe. Vari kuda kuti tibatsirane ini nemi kudzosa hunhu pamugwagwa. Hama dzedu dzakawanda dzakafa, dzimwe dzakaremara. Zvaakutyisa kana kufamba nekuti pane munhu asina hunhu pamugwagwa. Hunhu hautsvagwe, pauri ipapo unotoonekwa kuti ndevavava. Chiregai nditange nekukukwazisai mese. Ndoziva kuti tine vadzidzi vakawanda vabva kumayunivhesiti edu, vabva kumakoleji edu, kuzvikoro zvakasiyana-siyana, vagari vemaguta akatipoteredza, vauya vakazvimirira, mapurisa edu, vana sekuru nana mbuya. Ngatinzwei kugashirwa. Regai ndiende kuchikuva ndipei vana baba vari kuno mukana wokuti vazvisume kwatiri kuti vanobata sei. Indonzi Pikirash Marimbire, ndiri operator wemakombi. Ndinoplaya route ye1 and 2 Budiriro. Tinokutendai. Atiere nyoka negavi nokuti vamwe vanongati wadai panga pauya vane makombi acho pano tavabvunza vari pano. Ini ndinonzi Tatenda Chinoda. Ndinoona nezvekupepetwa kuuchikwa nekukumuchwa kwemashoko kukanzuru yeTraffic Safety Council of Zimbabwe. Tinokutendai nokunge muri pano. Ndatenda Dr. Chisamba. Ini ndinonzi Chief Superintendent Blessmore Chishaka. Ndinoona nezvekudyidzana kwemapurisa nemhuri yemuno muZimbabwe ndiri paPolice General Headquarters. Ndatenda zvikuru. Tinokutendai nekunge muri pano. Regai timbotanga nababa Chinoda. Chiko chiri kumboitika pamugwagwa yedu. Mufunge zvaakurwadza zvaakunge ndo magariro iponyu ekuti mukangovhura chivhitivhiti, mukangovhura chete kana radio monzwa kuti kwafa vanhu 8, kwafa vanhu 10, bhazi razodini zvazori. Chiko gore richitanga tinoitavo zvisungo zvegore iroro. Taona zvakafanira kuti zvaratanga gore takadzidzeko gore rapera. Tsaona dzese dziya dzaiitika toramba zvere tichingofa. Muna November muya yekwaRusape, iya yeWest Nicholson yava neBrooklyn bus, nedzimwe dzatotanga zvegore rino iya inonzi Wishi pakati peChegutu neChinhoi. Saka tikati aiwaka pfungwa dzemunhu dzinoronga. Kubudirira kwazvo ndekwatenzi. Imi neni ngatidzosei hunhu pamugwagwa. Hunhu kubva kumaoperator vamwe vari pana, hunhu kubva kuvafambi nevafambiswi, hunhu kubva kuna driver. Ngatidzisei gejo. Albert Einstein unoti anotaura zvake nechirungu. Unoti ukaramba uchingodzokorora anzi upenzi, kuramba uchingodzokorora chinhu chimwe nechimwe usichitarisa kuti ndichazowana change. Saka gore rino nhai Zimbabwe toita sei kuti pasave netsaona? Hatichadi zvekungoramba tichiblemana ndimainingi ndibaba sekunodziri pabarika. Iwewe unonge uchifamba zuva nezuva, chii chaungaitavo? Ndo zvatauya nazvo nhasi. Ndizvozvo mashoko akanaka. Atidi kuti zvirambe zvichingoita saizvozvo nekuti tabva panguva yekuti mapotolo mugwagwa wakadai, nokuti dzimwe dziri kuitika pasina kana potolo. Mufungi mumahighway mugwagwa wakanaka usina kana chakanganisa. Ndakumbouya kwamuri baba wangu, imimi muri muridzi wemakombi. Makombi nemabhazi makuru hatisi kuapomera mhosva, asi ongororo netsvakiridzo iri kurakidza kuti ikoko kunenge kune zinyeke-nyeke. Vanhu venyu ava munopinza basa ava, munotarirei, munotaura navo nokuti tinoona kuti kana ukaenda kunze kwenyika kana idzo nyika dzakatipoteredza idzi, kungoti kwede mubhazi masikati masikira sei, wanai chigaro, muri kuburukira papi, kuna hazviko. Ichi ichokwadi. Tsaona zhinji pamugwagwa dzimwe dzaizoona kudziviririka dziri out of yatingati negligence pachirungu. Saka isu semaoperators tine zvatinokwanisawo kuitavo kuti tidzivirire tsaona. Chekutanga tichiemploya madrivers tinotoona hunhu chaihwo. Seni hunhu hwadriver I can judge from just dressing yako uchiuya kutsvaka basa kwandiri ini. Ukauya uchindinotsvaka basa rekudriver wakapfeka jini rinosvika muno nemashotsi 3 anooneka kumashure kuti rimwe rogumira ndotoda kwandiri yatova out. Handipinzi munhu akadaro basa. Saka ndinoonawo hunhu hwemunhu decency. Pano toita mameetings nemadriver edu, nemaconductors edu, tichivadzidzisavo
kuti vanofamba sei pamigwagwa, how do they cooperate nemapurisa paroad zvichidaro kuti tidzivirire njodzi pamigwagwa. Ndizvozvo. Ndichazodzoka zvakare kwamuri ndichinzwa nokuti muongororo netsvakidzo tinonzwa kuti kuna vamwe vanonzi ana windi. Hatimboziva kuti zvinoreva, vamwe vanotaura chirungu kunzi matouts, vamwe vanoti ana windi. Vanhu vaaniko? Vanoshanda basa reiko? Nekuti vamwe vacho vari kunodhonzera vanhu mabhegi ka? Vari kunodhonzera vanhu mabhegi vachitaura zvinyadziso vachiita sei? Vanhu ivava kana vakapinda mubhazi vasina kufara, mweya wenzvimbo yavapinda hauite zvakanaka kana vanhu vachichema. Ndizvozvo ndombouya kwamuri Chief Superintendent. Isu semapurisa tinoshungurudzwa zvikuru netsaona dzinoitika dzichiuraya vanhu, dzichikuvadza vanhu. Naizvozvo panyaya yehunhu yamashevedzera Mai Chisamba, inyaya yatatotanga isu gore richatanga semapurisa kuti hunhu tihutarise kubvira kwatiri isusu mapurisa acho. Tobva taenda hunhu kune vanotakurwa nezvichovha zvinofamba mumigwagwa imomo zvinosanganisira nemabhazi. Saka tiri kuti ngatigombedzeranei pamwe chete tione kuti hunhu kuti hudzokere pahuri hoitwa sei kubva kumapurisa nemiwo vanhu ivomo, ndokuti tsaona dzedu dzikodzikira pasi. Saka tine donzo redu ratatanga naro gore rino isu semapurisa ratiri kutanga kuzvitarisa isu kuzvipengenura kuti mushure umo hongu takanzwa kuchema kwedu nedzimwe nyinganya dzemapurisa dzaivepo dzaikanganisa dzichitamba nevamabhazi nevemichovha dzichitora zviwoko muhomwe. Asi takazvitarisa izvozvozvo ndobva taona kuti nyaya dzacho ndidzo dzidzi ngadzibude mubasa ka kusare nyaya kusare vakanaka. Handiti muri kuona kuti hakuna munhu ari pamusoro pemutemo. Kana mukangoona achitamba muzerere nemutemo mumhangarei aende kunogara kumba kwake kana kumusha kwake, nekuti medzisiro yepamugwagwa inosiya iwe neni tafa kana kuti tisina hama dzedu. Dzimwe kombi dzinonzwisa tsitsi nhai, ukagarapo unoshunywa, kana wagaramo unenge wagara pamwena wemhamatsi. Ngatisangane muchikamu chinoteera.